Bolt Cutter, Bolt Cutter ibhazi remhando yepamusoro, Major General, inokuendesa kwese matauni ese akatenderedza Zimbabwe ino ese zvawo, Gweru, Kwekwe, Masvingo, Bulawayo, Yowe, Mutare, kwese unowana Bolt Cutter. Mozambique, Botswana, Tanzania chaiko unoenda neBolt Cutter. Bolt Cutter ibhazi rako, bhazi reruzhinji, bhazi remhando yepamusoro rine madhiraivha manyama, madhiraivha akatrenwa kufamba nevanhu zvakanaka, makondakta akatrenwa kufamba nevanhu zvakanaka, mahwindi akatrenwa kuchungura vanhu zvisiri zvekurova rova vanhu, yowe, nekusundwa sundwa, uchisundwa sundwa. Aiwa, Bolt Cutter hatidaro, hatitombodaro kana. Pindai makasununguka muBolt Cutter. Uya wakasununguka, mwana weZimbabwe, uya wakasununguka. Unoitirwa zvese neBolt Cutter. Unotaridzwa kwakachipa zvinhu uri muBotswana, even uri muMozambique, uri kuZambia, vanokutaridza kuti pinda mumashopu akati akati anova zvinhu zvakane zvemhando yepamusoro zviri zvakachipa. Aiwa kaMajor Major General muri kuriona kai, banga mupanga, bhazi rakasimba, mabhazi manyowani, mambivha, mashasha dzemabhazi. Uya ukwire Bolt Cutter, usasarire uchingoramba uchingochembedzwa nemabhazi anomira muroad.